Hi guys, how are you guys? Nasi ma comments aripo ndokufara zvokuti. The comments are there. Ndiri kuona PDF randatumigwa iri guys. Inga pakaipa. Right. Guys, masquera seiko guys. Muri say guys, how are you? Anzi, I think I got my order. Oh, ona order go, thank you. Good. Right, guys. Muri say guys. Edeline, how are you? Oh, thank you, Fadzai Kazingizi. Thank you. Anzelo, my sister Melina Askana Mandi Makandirera Kuvamu lockdown. You are the best. I appreciate you. Oh, thank you, Fadzi. I want tinombo zama kutandadzana vedwe tinombo zama kutiti tandadzane nezvinovaka. Tinombo buda musagapo ne apo. Asi yanzana nokumira esinaku. Mashia, how are you? Mashia uchiri ku Africa nawe so kudo kuti ungapindure ndaona uri kapa uko. Shuwa Mashia ungandisiya kuenda kukapa usadaro iwe. Usadaro. Right guys, and these days my life ndikuwa bata yes. Thank you Savannah Rose. Star party guys. Nasimboza zeo star party guys. Star party ya activate kwa chimboza zeo Mashiana Savannah va activate star party guys. Chimboza zeo star party guys. Tiri kutandara anditika tikutandara kwa muno zauti kana takuda kuenda kwa kusina negativity toenda uko. Anditika kwa tinotaura zviri serious zvaizvo. Saka chimbokanda yo guys masters. Chimbokanda yo masters. Hi Belinda, hi Tendai, hi Geli. Kandai guys master tripa star party. Tine star party guys, kandai star party yatanga, star party ya activate wa guys. Chite mchingo kanda ka star party ya activate wa guys, star party ya activate wa. Star party ya activate wa guys. Item chisa ma star party masters guys. Star party ya activate kwa isai masters. Tuwane kufambizana ninyaya. Hi Lucinda, how are you Lucy? Sorry nisonda kaso late munu yakapinda kunonoka kuinta. Kunticha kufonera ndikati pamwenda kuto disturb. I see Anna dos Santos. She say, guys, say masters vedwe. Say masters. Star party yatu epa 3 minutes. Yatu epa 3 minutes, guys. Ayo makumaz na saru famba. Thank you, Lizzie. Guys, chi say masters, guys. Tifambi zani, guys, vedwe. Thank you, Mels Maposa. Thank you, Net 20 stars. Thank you, Asanya. Asiri masters atikureva Asani. Rio masters atukura masters aiswa pamsoro apo ndo atikureva kwete ayo. Thank you Mashia zvakare ne 50 stars. Thank you ne 50 stars. Thank you Salo Gunja. Thank you Salom ne 50 stars. Thank you Mels zvakare ne 25 stars. Yesikani mase ashumba wa rasta zviri sei. Hi Enia zviri sei Maina Tatenda wai Desi my boys. Thank you ne 50 stars. Thank you ne 50 stars. Icho Lucinda chakanda 250 stars chimnina chasisi. Thank you Lucinda. 18s kapia 200 stars. Thank you 18s. Guys msakanga mo star party edu nemse Friday anditika star party edu nemse Friday. Thank you Chidoro Tendo 100 stars. Thank you guys. Thank you. And it has gone 2 minutes 45 seconds. 2 minutes 45 seconds and it won. Hi Dre mwana wangu. Hi Dre mwana wangu. How are you? Masters guys, it's gone 2 seconds 35 2 minutes 35 seconds. Kati kandeo masters ti achieve star party guys. Ti achieve star party guys. Ya kutonovara star party. Ya arukufamba nasi masters. Thank you masters send us. Thank you masters send us guys. Thank you masters send us. By the way, kandeo masters mungo tu why you masters guys. Tiwane kufambira mberi. Kandai masters. Thank you Nyembes ne 200 stars. Thank you Nyembi. Thank you ne 200 stars. Icho. Thank you Nyembes.
God bless you. Thank you, Nyembe. Thank you, Nyembes. Thank you, net 250 stars. That's my favorite soul sister. Icho chimunu changu chekudaro che afumbavu changu. Lucinda, 250. Thank you, Lucinda. Mashia Brooks, Jakari, net 20 stars. Thank you, net 20 stars. Mashia Brooks. Thank you, net 20 stars. Hande 20, guys. Hande. Me memory Michelle Kuchera, 100 stars. Thank you, ne 100 stars. Mashia Jakare, 20 stars. Thank you, ne 20 stars. Hande 20, guys. Tizaze star party, guys. Tizaze star party. Atasar 1 minute 30 seconds, guys. 1 minute 30 seconds, chat. 1 minute 30 seconds. 1 minute 30 seconds. 1 minute 30 seconds. Katika ndeka master tizaze star party, guys. Tizaze star party, chat. Tizaze star party, guys. Thank you, Ellen, in a 50 stars. Thank you, Ugogo Kakimbali, 20 stars, Ngiyabonga. Savannah Rose, thank you, in a 50 stars. Thank you, in a 50 stars. Hande, guys, hande. Hande 20. Gogo Vanashe, thank you, in a 100 stars. Gogo Vanashe, thank you, in a 100 stars. Hande, guys, hande 20. Atikande 20, guys. At least tingo so na star party tatoteza kuiachieve. Tatotava kuachieve star party ish. Antika. Thank you, Ashley, ne 45 stars. Tongo shikashiduka na pa 3,000, 5,000 stars ita. Mukando stars. Luluja lunga, thank you, Waroba mningina urisei. Ne 100 stars. Thank you, Luluja. Kurisei kumoza. Parisei pa Mozambika. Abigail, jirisei say. Hati say 20, guys, Sunday 20 masters, Sunday. Yatusalugane ya haku kachifatisha as chief shedu. Yatusalugane 28 seconds. Thank you, Cassandra. Thank you. And I told you, all right, guys. Muzongoita omuchikanda masters anditika mwita muchikanda masters guys tine star party yedu musu wa 29 ne musu we Friday anditika star party yedu ise zvamuri kuzati this year hatina kuita tinosita mahambers edu tichikontribute mari tichitsvaga charity yekuti tikunoisa pakati pa sender ipi but this time hatina kuzviita because takanonoka kuzvironga or remember tanga tichiri kumbosetla nekudii guys anditi maona tatiri kumbozama kusetla nekudini saka pa star party pedu zvandakataura hanzi ndiriko tiriko gara kuri kuhondo sorry thank you Mashia thank you zvakare ne 50 stars gara kune hondo kuMozambique muchengetedzwe nashe vasikana muchengetedzwe nashe saka sezvamuri kungoziya pamariyo yemasters iyoyo takataura kuti ndakati 30% yemasters ichaenda kucharity antika 30% takati ichaenda kucharity kune vana vatakaona vari kuBedbridge vakawa handisoti pachazofamba sei because it's like vana vai vakawanda and they are coming from different families saka maybe tozoona kana taona masters achona kuti vanopiwa family to family here kana kuti zvinoita sei but tataka identify vamwe vana vatakaona vamwe vane autism vamwe vatori disabled vatofambi zvachose vamwe vanongogwesha vamwe vanongodini zvakaoma zvandakaona pavideo ndakatadza kuiona ka2 video yoyo saka takati 30% of the money yatichaona pane pamasters yoenda kokuti vati paChristmas apa vadyewo zviri kudyewo nevamwe vana handitika zvakanaka saka ndodonzvo redu ipapo anditika because vanhu vasina kutanga kudi vakanonoka kuti tironge kuti ngatiteka kuti ma $10 ka 10 50 rand kuti tikwanise identify pekunoisa so we can as well do it ipapo tongobvisa 30% of whatever amount atetawana andika then we send someone else whoever of the choice achabva panapa oenda ikoko onosvitsa chipo chedu kana kuti onotenga onovapa to whatever zvatichazoronga kuti zvinochada kuitika saka nemusi Friday guys mouya mosapotawo guys anditika kuti tiitewo zvakanaka kune vamwe vana vanenge vasina is selfish kuti tawana mari dzemasters dzakadai so ungonohlawo idla yese hauna chawamboitawo guys kana kuidla kwacho haudli nemoyo unenge wakati sunungukei hazviiti uchazoziva kuti hapana kana chawaitira munhu Christmas ino right at the end of this show guys itai share live guys tichitega vamwe tisvike pa 500 tibve tatanga itai muchitega vamwe tisvike pa 500 tibve tatanga tiri papa guys zvakare this year hatina kunge taita zvokuti vanhu vatengerane ma Christmas presents takatsati antika saka ndabva ndatora mukana unoyu guys wokuti vanhu vaite pay antika just pick a person antika mu comment section imomo pick a person in comment section pay mutengerana ma presents andite right game rekutengeserana rekutengerana ma presents iri guys inzwai unogona kupeya nemunhu ane mari antika yekuti hamainde kuspenda kana 1000 rands tongoti kana kuti kwauri kana kuti 100 pounds kwauri iwe hauna yakadaro antiona iwe hauna yakadaro saka unenge uine kana 10 pounds guys remember haisi yekuda kuequalizer
kuti ndatengwa chakati. It's just appreciation towards one another. And say Christmas time, it's a time of giving. Antika kungoonesa tinogona kupanana. Anditika hesi tolakele zviri sei. Saka just pick a pay, guys. Pick a pay yako comment section. Pick somebody. Yes, I can see my comments nasaripo. Pick a someone in comment section, guys. Just pick a person in comment section. Ndakuona mchipika na comment section imomo. Pika nai. Antika motengerana whatever chamcha tengerana. Antika ukada kumtengera ma braids kana kumtengera wivu. Zviriko ari kutengera pay ebutsu. Thank you Tanya ne 50 stars. Akada kutengera pay ebutsu. Akada kutengera saka pika nai, guys. Just pick each other. Asi zvakanaka kuti vari ku Africa nezvagona mango anzi who want to pay with me. Na mandi atotanga. Mandi atouya. Thank you Mandi. Hanzi anoda kupeya neni ndiani. Mandi I think iwo vango peya nemunhu ari munyika mako mu UK. Peya nemunhu ari munyika mako kuti sanetsa. Vari ku Africa peya nayi ikoko ku South Africa. Zimbabwe peya nayi ku Zimbabwe. Because ukanonga munhu ari ku UK iwo uri ku Africa kuzodeliver kuti atidi izvozvo zvinozodhura. Vari mu SA chingopeya nayi mu SA. Andika vari mu SA peya nayi mu SA imomo. Chingo pick somebody in SA. Vari ku UK, guys. Ndo time yekuti muchitaurawo yoyi mu interact. Pick someone in UK. Andika. So I think vari mu comment section ka ingonyora kuti inini ndiri ku UK. Just write UK kana South Africa kana Zimbabwe. Then ari ku Zimbabwe anobva kupika. Animaona. Ari ku Zimbabwe anobva kupika. Ari mu SA anobva kupika. Chingonyorai. Team ingonyorai mu comment section mwe nomwe ingonyora kuti uri kupi. Just write UK, Australia. Ariko anobva kupika. Andika mototaura mozotaura kuseri. Antika chingonyorai kwamuri. Just write your location. Then ari kunzvimbo kwako kokoko obva kupika. Antika nyora location yekwauri. Pick the location. Hands I'm picking Shumbre's Bells. Shumbre's Bells now is in SA. How is she going to send the present to you, Dre? How are you going to do it? Because yes, was choose as Shumbre's, but Shumbre's is in SA, Cape Town. So it will be a challenge for you to send it. Akuya kuno kumara chino vaito zowandi saba mwana ngasina. Antiona. Anenga story na. Saka I rather pick a munari mu UK. If you want to pick a admin, if you want another admin, aripo pana cheripoki, ariko kuna sisi Rena Mparutsa. Pick them. Vari mu UK momo. Antiona. Kune vakawanda. Antiona. Vari mu UK vakawandisa. Vakuti unogona UK, just pick anybody. Pick anyone who is in UK. Yeku SA ino atidi zvinozonetsa pamberi apo. Anditika. So pick anai, guys. Pick anai. Write your location and go and pick ipapap. Ingo kana tongoenda pane munhu iye obva wataura kuti I'm picking you. I'm also in Cape Town. I'm picking you. I'm also in USA. I'm picking you. I'm also in Zimbabwe. Anditika. Ivai matongoenda saizvozvo, guys. Uyu Margaret aripo anzi I'm in UK. Margaret ari ku UK. Mavis ari ku South Africa ku West Coast. Anditika. Vari mu Joburg. UK. Jani ari mu UK. If you want to pick also on Jani, Antika, she's also in UK. And I want to pay with you, Mamoyo. All right. Mashia ava pika inini. That's okay, Mashia. Let's talk kuseri. Over ndipo ma postcode nechichi. Antika, zvinongo zoshika pamba. Andisiku kuza ndikutengei. Zvichango shika padeni. Iwozo ngona zvashika padeni. Antika, ini ndichikupa postcode. Saka ngani ngachipika nei, guys. Ngachipika nei. Margaret Domingo, iflag yekupi. Flag shamwari dzinonesa nyora kwauri shamwari zvema flag zvinotinetsa izvi. Kuti flag ndeyekupi zvinotinetsa atizozivi kuti flag ndeyekupi. Atizozivi. Pati Shumbres aripo. Pati tora can you pick ningirikiri. Pana Jani kumsoroko. Patricia pika Jani kumsoro uko. Pana Jani ari mu UK zwo pika Jani. Ashley ava pika maiyo chizivano ichi. Wabva pika shamwari yako Ethel. Okay, Ethel wapikwa tachitumbo pika or somebody else so that you know each other, guys. No ku interact kwatinoitaka. It's the first time talk to somebody else. Talk to someone new or singazivi. Find out something new from that person. Andika, find out something new from that person. Haungora mchungo pika ma friends ako. You interaction. Social media anti ndeko socializer. You meet some new people. You talk. Antika, mchinda makadaro. Yeah, right. Awagona Rufaro are California, Beatrice are San Diego. Saka muri nyika one. It's easier kutumirana. Saka pika na makadaro. Okay. Margaret Hanza are ku Mexico. Na imagi ku Mexico muri kuitei. Na Jesuwe. Ku Mexico kune na imagi. Zimbabwe rino inda. Kune vanhu ku Mexico. Zvakaoma. Hai, andambofungira kuti kune mazimba ari ku Mexico.
right? Ari ku Mexico guys, kana ari pomwe ari ku Mexico, pikanai. Then Gogo Vamikela vari mu UK zvakare. Clara chipikana na Gogo Vamikela pamusoro apo. Clara Shongamende pikana na Gogo Vamikela vari pamusoro apo. Pikana navo motengerana makadaro. Pikana navo motengerana makadaro. Okay, hanzi na Rudo Charity cheripo kinde wangu. Handizivi. Alright, no problem. Hanzi anyone ari ku cruise ship. Kuma cruise akawanda katoza tinenge chena nekupi. Chingo pikana ine nyika. Pikana ine nyika kuti zvite easy vakutumira apa. Pikana ine nyika. Because chereka ve South Africa mwari Cape Town mwari ku Messina but kungo delivera chete. And azvinesi. Animona. Saka pikana guys, I'm just giving you 5 minutes to vatapinda mchirongwa 5 minutes chete kuti mungoita pay up. 5 minutes. Hanzi ku Mexico kunogarika smeli. Whoa! Ndandisingambozivi umbototudzawo ku Mexico magi. Tasinganombozivi sitongona ku Mexico chikuti zve kunoitwa zvema drugs vano ku Mexico vanotoda kupindawo mu America. Saka tichitoda notizawo tichitizawo kusvika ku Zimbabwe. Hatitiona. Hatina kutoziva kuti kunogarikawo. Okay. Anyone in Cayman Island. Pane munhu andoziva ku Cayman Island. Garantianiko ndichamufunga. Patience. Pane munhu ari ku Cayman Island. Garantianiko. Pane wandoziva ari ku Cayman Island man. Hanzi ku Fiji. Ku Fiji wotonobata vana ndingi uyanzani musikana uyarodha. Zvakaoma. Right, ava vawana veku Mexico vasangana to Margaret na ndiani veku Mexico at least vawana. Zvefiji anyway zvakaoma. Zvakaoma. Right, veku Mexico vasangana. Saka kunodori nevanhu ku Mexico. All right. 5 minutes guys, tasagwana 4 minutes kungoti mupe. 4 minutes kungoti mupe guys, 4 minutes kungoti mupe. Peanai guys, peanai guys, peanai. My rain muri kufiti Joshua ere. Zvakaoma. Peanai guys, peanai tuone, peanai tuone. Peanai tuone. Ansi yangu right saka masima peana ka na Clara wacho. Mova mapeana mbere mzukuru chipeana ipapo. Pay ipapo. Anzi na Britain na mdiniwe. Mdiniwe Felicitas ari ku Britain. Mina ndikupe munhu. Chitorana na mai mdiniwe chitorana na mai Rain. Bata yakanzi mdiniwe Felicitas pamusoro apo. Chibatana na mdiniwe Felicitas pamusoro apo ari mu UK. Chibatana na mdiniwe Felicitas pamusoro apo mai Rain. Nigiri batane ipapo. Mdiniwe Felicitas batana na vakanzi mai Rain comment section vatarise ipapo. Vakanzi mai Rain wanga chimboti Fiji apo. Vari mu UK. Chibatana muri 2. Mutengesa baba vakazowanikwa vasikana vedu precious ndoramba chingotaura chinhu wani here dzokerai kuma live kumasuro kumunotera ma live anditika right my rain batana na mdiniwe Felicitas ucho hanzi anyone in Gweru tine munin'ina wangu ari kugweru imwenda unobatana naye kana sisi vedu ari mugweru tongokupa unobva vaiti zveFacebook unongonobatana nawo motengerana ikoko vakawanda vari kugweru asi vakawanda varipo Gweru right. Gogo Vamikela ndakupai wani mzukuru wenyu Clara. Ndakupai Clara wani. Amusi kuda mzukuru wenyu. Alright. Right, chitai makadaro guys mchipeana nditika anzi ndapota akupea neni ndoda iPhone 16 hai wakare natidaro izvozvo ndoda chi atidaro. Thank you Masha Brooks, we don't do that. Atidaro panapa chiro katengerwa present ye 10 pounds. It's the thought that counts. Chero chawatumiro katengerwa masocks chayo. Ukatumirwa perfume chaiyo, ukatumirwa meno vhudzi chairo, ukatumirwa chawatumirwa ichocho. Andiona, chawatumirwa ichocho. Ndo chinenge chiripo. Anzi moso ndipa details smell. Alright. Anzi ndipe ipe na nyembesi. Anyone ari mu UK? Ndizvo kutengera na Christmas presents mdiniwe. Anyone ari mu UK guys? Pane munhu ari kuda kuitwa pay apa nyembesi Bernard. Ari kuda kuitwa pay. Pane umwe ari mu UK nyembesi ari ku UK arida kuitwa pay. Nyembesi ari ku UK arida kuitwa pay. Right, Tandeka chinda kumsoroko unobata nyembesi. Tandeka Aisha inda kumsoroko unobata nyembesi kumsoroko enda imunopeyana. Beauty Family chibva wapiyana na Virginia Chipunza ari pazasi pakoyo. Beauty Family chibva wapiyana na Virginia Chipunza ari pazasi pakoyo. Ibva imatopeyana ipapo because mose muri ku UK kwacho. Ibva imatopeyana ipapo. Edesi ari mu UK zvakare. Ari kuda munhu wokupeyana naye. Ari mu UK ada munhu andimai ndangu kupeyana newe Edesi. Andopeyana kana nevanhu 10 hapana chakamboipa. Hapa I see zvina kuipa. Ora Edesi chibatana na Sasha Baye. Chibatana na Sasha Baye uyu.
Edesi chibatana na Sasha Baye uyu. Chibatana na Sasha Baye uyu. Okay. Chibatana na Sasha Baye uyu. Hanzi ndakandati ndezvevarume. Aiwa ndezvekutengerana ma Christmas presents ambuya mulambo. Ndezvekutengerana ma Christmas presents. Saka iwo uri ku essay tinokupa munhu ari ku essay unotsvaga munhu ari ku essay pika munhu ari mu essay ari kunyora kuti essay then motaura kuseri moitrana. So ngopika anyone kuseri uku then mongotengerana kuseri koko. Anditika right. So guys tadzoka takupinda panyaya yedu anditika hanzi anyone ari ku Durban tolakele pana tambu nditambo Miratoni pana admin ari ku Durban ikoko mogona kupiyana naye. Kuna admin ndakupa cheri pokirido ndichazomuudza iye cheri wacho ari kubasa. Pikana na admin pana tambuyo. Tambu aripo yo pikana na rutendo. Tolakele pena naye hanzi ini ndo batana na sisimeli. Ndiri kure Mary zvinozonetsa kuti titumirane ma presents iwo zotumira kuno. Zvinozonetsa. Tora munhu ari mu Durban imomo. Hanzi kana ipena maisimba. That's okay late mudoni. That's okay. Ndichavaudza maisimba ndifunga havana data. Tichavaudza maisimba havana data I think. Opiyana na maisimba ku Zimbabwe. That's okay. And vangatofara. That's very much okay. Mopiyana makadaro. Hanzi ndashaya zviti kuti ushaye vanhu vakawandisa. Ingononga munhu ari kunyora kutani yauri iwe oti kana ipenewe vakawandisa. Hanzi ndatambunda wana udhara. Alright. Mozogadzisana mukati momo anditika right tadzoka guys nenyaya yedu nhasi nezuro takanga tichaura nyaya yema COS chihure chiri kunzi chiri kuitwa nema COS munomo hanzi nemuningi wangu na Melody abva uya kuseri na Melody zvikanzi inini handisati ndawana pay Melody ari ku USA ndichamupa munhu Melody ari ku USA Melody ndichakupa umwe Melody ari ku USA ndichakupa umwe Melody ari ku USA koko mopiyana makadaro ndichakupa umwe Melody ari ku USA saka Melody ndichakusendera after wopanana nemunhu ari ku USA ndi Melody zvakare mopanana ikoko anditika mopanana ikoko ndichakupa munhu Melody don't worry I'll give you someone moningirira moita right saka nyaya yatiri kuda kuti pamene nezuro taitaura nyaya kuti hanzi ma COS takataura static at length tikaonesana at length varume vakafona vakaparticipate tikafarira budhi vedu vakauya vakakonfesa pano kuti ndakanyenga mu-COS guys imba yangu yanga yaputsika ndikadyiwa mari andika anzvadzika mwari wakuitire zvakanaka hazviitwe nevarume vaviri vatatu zvazva kuuya pajekerere kungofona mega out of the blues muchikonfesa kuti anyway ini ndanga ndapusa imba yangu nema-COS aya ndichiburisa mari ndichidini asiwo mu-COS handimpi mhosva because ndini ndakanga ndamunyepera kuti ndakuda kudi ndoda kusiyana namai ava muchinyepa takafara singaiti because varume vese vakaita zvamunoita nyika inonaka tikaonesanawo kuti aiwa ma-COS as much as ari kuitawo izvi asiwo zvagara zviriko futi mu-UK before COS zvinhu zvagara zvichingoitika zviriko handimona vanhu ivo vari mu-UK pachavo chigame chavo chekungotorerana varume kungodlirana varume wosheya kuti zviri kufamba sei tikatsiurana zvakare ma-COS kuti kumabasa uku kana ukaona paine murume anenge achishanda treat the brother that person as a brother whether ari kumanagement kana ari kuchii handimona ukagara wangomutiresa brother handitika kune varume vane chiuno naturally guys naturally yokutoti hatorespect mukadzi wake akatongoona vakadzi vese angada kutongoti denda tombodini ndatombopfuura nepo saka ukagara wangomutita kunge hanzvadzi chaiyo hakuna mukana wekuti anouya achikupa wedhi rekuti moroi ndoda kumbodai nemi handichimaona tikakurudzirana pano kuti vasikana kumabasa uko zvekufamba muchimisa mazamu kudai muchimisa magaro kuti muonekwe nevarume vanenge vari kumanagement kana kuti varume varidzi vemakambani it's wrong handimaona izirai zvamakafambira endai kubasa ndibhosi wako imanagement yako treat them as such treat them ini handiziva kune kumwe kwandinoona kukuti vanhu vandidzira nemazita ma-first names hatingadi kuzvichinja handika because ndo zviri mutemo yavo vanhu vanenge vachindidzira nema-first names like pakambani sezvinongoita varungu kunoko inini to me hangu as a typical African Zimbabwean handichimaona I find it kuti pamwe ndo panovhurira kuti zvimagepu izvozvizvi kuti munhu mukuru murume mukuru unenge uchimudedza kuti Thomas apa ndiboss no guys the respect just put that respect ipapo handimona the respect inoita kuti azivewo boundary kuti apa patave apa
munhu yatondisisi vangu varitonditosa brother yake ndinosa shoko chiti kudini because chokwadi matoilet ekumabasa kwanecho anoona zvakawanda, mota dzekumabasa ko dzinoona zvakawanda, handimaona nenyaya yezvinhu izvi. Saka nhasi tikati tiri kudzoka nemumamarriages, handiti because mumamarriages kuti takaplaya video nesuro yatakaplaya panapa yezviri zvakaitika mumarriage, tikashora futi kuti kushandisa mwana was wrong, handika as much as murume uyu akuita zvaari kuita. COS anga rakandonyera chinhu muromo kuti ndo kuda mapicture avaisenderana or whatever hazvibudi, handiti maona hazviiti. Mukadzi kusvika pakutsamwa, kusvika pakurekodha, kusvika pakulikisa, handiti mazviona hazvibudi. Saka nhasi toda kumbopinda kumamarriages uku, ndokwatiri mudzimba. Tikati varume sunungukai nhasi, takati varume ngativainvite nhasi vauye vasununguke vataure timboonesana chako kuti pane conversation yatakamboita musuno uyu, makaita debate mugroup rema-COS redu, anditika tichiti naimi tichibvunza varume vari mugroup medu kuti naimi vakadzi pamunenge muchiuda papi vakadzi vakasiyana here, mukabuda varume vakaburuka vachitaura kuti vakadzi makatosiyana. Ndosaka isi tichitobuda kunze kunotsvaga vamwe vakadzi tichisiya vakadzi mumba. Ini ndikabvunza mubvunzo wakatadza kundipindura mugroup rema-COS redu, ndikati saka imimi varume muri kubuda musiya vakadzi venyumba. We don't edit. Kwanzi no personally calling people by their name kubasa is professional. But zviri professional hazvo ana. But takutarisa kurudzi rwedu isusu chaiko ka name calling ndo panovhurira panotanga zvakawanda, because remember rudhedha runa kufambira chinhu 1. Avana kufambira chinhu 1. Iyo is professional. But takutarisa kuti tichengetedze. Pane mukadzi akafana nezura nekambani yake, agency yake. Makabvunza zvakataura. Akati murume pane munhu ane mukadzi murume anga kutomira chimirizika pamurume wake murungu, handisika akatososera waya ipapo, atoona kuti kozvotoenda kusiko akasosera waya, handimaona. So sometimes zvinotangira ipapo pakuti unenge uchingodedza John kuna boss, handimaona. Then kana iri yekuti hayo ameno guys ina ngadi kuzvidebate hangu, asi ndikaita kambani yangu guys ini zvokuti unoya uchitine murume wangu naiwe John ina handidi tinoisawo respect Mr. Chakati, anditika boss ningi say ningi, anditika to put some respect. Ndozviziva Tanzania kuti vanhu vanodaro, but ndiri kuti ukanyazozvitarisisa chaiko chaiko, handika zviri kuvhurira pakati one day yes Joelin izvozvi zvokudedzanesa because vanenge vajairana, handiona vakutotamba chiramu vese nenyaya yekuti munodedzana nemazita iwayo, handimaona chatove chiramu. Ndo yazvo zviripo hazvo muno ndo professionalism yacho, asi professionalism iyi kai iri kulidha kumwe kunhu kusiriko, handimaona. But zvisinei matini ndiyo professionalism yacho, saka tongoita nezveprofessionalism yacho, handitika anzi kuna kusviti zvanasei ini kudana munhu nezita rake kunodondiremera guys, kudana munhu pasina sei, pasina misti, pasina kungoti ningi, zvinotorema guys. But anyway iwi ndizvozvo. Saka toda kuti timbovhurirana guys, timboonesana, anditika kuti chii imo mumamarriages takazona nezuro tikawirana kuti vakadzi muno vari kusvika vari kuabuse varume vanenge vauya vaivaya nema-COS mumamarriages ari kusheka, ari kuita sei, vamwe vakati aiwa varume, tikatiwo vamwe varume vari kupiwa payback yezvinhu zvakangaita kuAfrica, vamwe vakati aiwa pakafona vanzvadzi vakati pane munhu akatouya neboyfriend kumba kwake, murume aripo akanokwira naye kumusoro, vakatoita zvavanoita murume arimo akagara pasi. Saka chii chiri kukonzera, anditika chii chiri kukonzera panyaya yenhingikiri yekuti paitwe cheating hwakadaro, chii especially kana mava kuhanzi simeli please read me. Alright, iri kumessage yacho chii chiri kukonzeresa kudaro, chii chiri kukonzeresa kudaro kuti takutozosiya zvatinenge tamheno chii chiri kukonzeresa takutopanduka kutoita mhuka dzesango, kutohura zvokutohura zviya munomu. Pane vakafonawo nezuro varume vakati kune vanhu vatodanawo nezvimabhenteni, handika nezvine vakadzi majigilo, handiti vafana vadiki vakapindawo nema-COS vakudanawo nemajigilo because vari kuchengetwa. Jigilo anenge ari nesa nemari yake ane chii, hanzi tell us the story yamai vekusiya mwana 3 years. Ndichazokudza ndapedza, remind me ndapedza, tingatokanganisa topic poshi remind me ndapedza, then I'll tell you.
Animona. So toda kuti tizive mai Jaden usatega munhu yeye pano. Mai Jaden mutamba ndini usatege munhu yeye pano. Atidi edu negativity. She's full of negativity. Atidi negativity yakadara atidi not here. Inda ikoko panapa atomboui because ndakatososera waya kwese ndakatososera waya iwa atidi. Thank you Karen. Aiwa musatege vanhu vakadaro pano atidi zvedu. Atidi ma instigators of violence mpana. No ways. Majigalo iwayo. Saka guys toda kuti tinzwe guys kuti fona itinzwe guys. Fona ndainzwa yekuti ansudze nyaya mwana ni 3 years akanga chirano na baba. Ora chitiga ndifudze nepo ndichiti mai ava vari kunzi vakarorwa nemurume wavo. Antika mune murume wavo hanzi vane business rekutengesa doro ku SAU but vakaenda ku Zimbabwe kusera suru. Anditika murume wanga ne business rekutengesa doro. Saka murume aichora mwana achibda ni mwana mai mazokutanga vaifunga kuti mwana ari kuenda ku baba kufarira mwana handiti mwana vasingatarisi mwana vakazoona kuti baba kurara nemwana kuma rimwe zura ndipo vakazoona kuti vatarisa mwana vakaona kuti mwana nechi auya nemaspams mwana ne 3 years mwana achichema. Saka mai ava chandakaona kuti mai vanga vagara vachiziva handiti vari kuti all along mwana vaiuya vachingoona masymptoms kuti baba kurara nemwana pakonversation ndakapiwa vaituza kuti vaitozviziva because ndakavagumbukira mai vavo ndikati kusaka sei vainyarira nguva yese kuri kuda murume here kuchuza here murume over mwana vachirega mwana achiabuswa nemurume all in the name of business kuSouth Africa uko all in the name of business. Saka izvo zvavakatiza vakatora mwana vakatiza vakaenda kuZimbabwe vaenda kuZimbabwe nemwana asi inda ndati nini ngachinda vanoripota ivo vakazokwira vakaenda kuZimbabwe kuda chiza murume uyu saka kuda chinosvika chiripota here hunge vatoripota type yakafita kusaripota because pesa pavaiziva kuti murume wavo vari kurara nemwana ne 3 years but vanga vasingaiti action kwakuzotarisa mwana unati mwana anotori negomba 3 years vanga vasingaoni kuti mwana kurara nenhingikiri. Saka ndoda kutohwa kuti nyaya yacho vasvika kunhingikiri zviri kufamba sei mwana ne 3 years guys 3 years mwana angogara achichema achagona kugarisika kwakuzoona kuchuza murume over mwana guys zvimwe zvatinoitaka hazvisiri kuchuza blambi over mwana wako wakasvara 3 years baba achitora zvemishonga ende mukadzi achitozviziva ndo zviri kuitika pamwana akanyarara all along ozona tiko zvinezvo murume akumutamba rafu naiye. Thank you Karen. Akutambiwa rafu nemurume iye wacho kutambwa rafu nemurume kwakuzobudisa kuti murume akurara nemwana saka ndakutiza nemwana wangu because mwana wangu achafa but all along zvanga zvichiitika achitozviona achitozvitaura but asingaiti action guys asingaende kana police kuchuza murume over mwana wako ane 3 years hana protection hana munhu anomuprotecta iwewe ndo supposed protecta mwana but ukurega baba vakuru murume wako anisi kuti unorara sei nemurume wako after uchiziva kuti ndozvaita mwana uchiziva kuti apindira mwana worora naye futi usiku unozviita sei zvinofamba sei uchiziva ndo zviri kuitika pamwana usiku munhu yeye oti ndipe bonde womupa bonde zvinofamba sei 3 years 1 2 3 3 years 3 years ndopo vakabereka mwana izvozvi vachitiza vasina kana mari inokwana vakatozoenda kunorizina kumabhasi kuti vabhasi vachirondedzera nyaya nebhasi kuti vakwanise kuvakwidza vasitorina kana mari vakutiza because vakutambwa rafu nemurume but pazvanga murume uyu achiita zvese zvanga achiita manga makanyarara. We are coming for you mother. Ndambotanga ndainzwa kuti vanoda kuti vaunzwe mai ava vanoda kusungwa naivo vanoda kusungwa mai ava vanoda kusungwa zvakandigwadza zvokuti ameno kuZimbabwe koko vakazoudzwa nevamwe mai kuti mchisvika muchienda kupolisi wakasangana navo mubhazi zvikanzi mchisvika muchienda kumapurisa saka handisi kuziva kuti vachisvika kuti vakaenda kumapurisa because vanhu vakasvika nezuro kuZimbabwe kuti vakasvikaenda kumapurisa here kana kuti vakadii hatisi kuziva so far kuti vakasvika zvavangwanzi nemumukadzi wakakwira nebhazi muchisvika minde kumapurisa kuti vakasvika vakaenda kumapurisa yakati vasvika vakanyarara futi type iyi inogona kunyarara igonyengedzwa futi nemurume uyu igodzokera futi kumurume uyu nemwana futi iyeye vagona kukontinya futi mwana kurepiwa andimaona. Saka anyway ndozvikutoitika mai ati mishonga mai kumai vacho vakutaura kuti mishonga ainda kungangani nganga yake yaanoenda kudii ndo yai amen ndo yamutita izvozvo here amen but vanotokonfirma mai vacho kuti mishonga. Saka guys ngatidzokerei panyaya yedu tione kuti vakasvika kuZimbabwe then we start from there kana vasvika kuZimbabwe ngatidzokerei panyaya yedu yekuhura ishi mumamarriages umu
handiti taita maseries evakadzi vakawanda vari vachitaura panapa kuti tiri kuhura isusu tine varume because of 1 2 3 things, tiri kuhura isusu tine varume because of 1 2 3 things. Handitika handiziviwo hangu guys, hatisi kujaja panapa, we don't judge, we listen, we don't judge. Kuti justification inenge iri right here kuti ini ndikutohura because of this, I don't know. Hatinzwewo kwamuri guys, admin iripo here mutisirewo nditegerewo letu guys. Admin vaye vaise nhamba, nditegerewo admin ise nhamba, nditegerewo admin ise nhamba, nditegerewo admin ise nhamba. Admin ino yakazvipfekera account yayo zvayo. Admin tokumbira mutisirewo manhamba timbonzwa nyaya dzemumamarriages nechihure ichi mudzimba umu kuti chii chiri kumbonyanya kunetsa. Tasvika pakuita se ivo varume vacho achisiya mumba achiti ndikuenda kunonyenga ndikunohura senge baba vayo kuenda kuZimfest paya last year, vakaenda kuZimfest Saturday vakazodzoka neFriday next week vachingove kuZimfest yanga yapera kudhara. Handika chii chinenge chiitika, dambudziko nderei varume? Hatisi kujaja, you are very free kuti mufone nhasi muchitiudza patiri kukanganisa sevakadzi. Handitika tizive kuti ndepapi vakadziwo zvakare. Thank you Tandi, thank you zvako Tandi, thank you. Vakadziwo uyai mufone tinzwewo kuti chii chaita kuti vanhu muti imo mumba muvhurewo mabranch, muvhure mabranch. Come and tell us exactly chaizvo kuti chii chiri kuitika, what's going on. Romance yakapera here mumba, rudo rwakapera here mumba. I understand with people they grow out of love guys, and anosvika paku rudo runosvika pakupera sometimes mumba. Handiti maona, but kana rwapera buda guys, kana rwapera move on. Tozoita move on tiri pavari here varume ava, kana kuti ndobuda ndoita move on tiri pachikona changu pekuti hapasisina anokwanisa kundicontrola at least. Yes, kana rudo rwapera learn to separate. Thank you Party. Rudo runopera zveshuwa kana rwapera inda unonyatsonoita yauri kuita usina singomuzada asha indikuona soti takungomanikidzira kugara tese hazvichaiti muparadzana umwe nomwe woita yake. Hanzi varume vakawanda they are not romantic. Alright, fona itinzwe hanzi isu masingo atihure. Okay, alright, masingo ari kuti isusu tiri masingo atihure. Right, fona itinzwe hanzi vakadzi hatisi kugeza. Alright, ndimi shehu uya kuti vakadzi hatizi kugeza. Alright, but I believe kuti togeza isu. Amen, is togeza isu. Love is not enough. What makes someone not cheat on their partner is their commitment to them. But okay, commitment here, why vachizo break that commitment at sometimes? Why vachi break that commitment sometimes vachizoenda unochita? Chi. That commitment hiyo yoti kana vanhu vakugara mese yatove commitment. Anditi matowirana takuda kuti garisisi chivake umusha. Commitment yacho inozo breakiwa. Why? Commitment inozo breakwa nemhaka yeipo paine commitment yekuti ndinokuda wakadai. Guys, tifone fona yawo tinzwe. Fona itinzwe hatisi kujaja guys, vakavhura mabranch. Nasi tell us the reason why you opened my branch. Varume vakaitawo magirlfriends kana kuti vanawo magirlfriends kana vakamboita magirlfriends. Fona iwo mutiudze kuti reason yekuita girlfriend ndeyei imi muri mucommitment. Alright, we have one man who's requesting kuuya panapa. Here I hope anopinda. The guy teams go from a man. I said, oh, request. I pray and hope anopinda. Adding. Let's see. Right. Hello, Anjanzi. Sizongo murize. Tiripo makadi zvenyu. Aiwa, mune topic yakanaka sterek ndatongopinda izvozvi pandangunzwa nyaya yevanhu vari kuti yamuri kutaura relationship nyatso yekundipira ndinzwa. Tati dzimba dziri kuputsika muno muUK, dzimba dzakawanda dzinosheka dziri kuputsika because paka munhu zotaive ne topic yema COS kuchinzi ma COS ndiwo ari kuputsa dzimba, but takazoona kuti no, before my COS
manga magara dzimwe dzimba dzaingosheka zvinhu zvaingonetsa vanhu vaingoitirana pachavo imo muno muuk zvaingoitika saka isi kesi yemacos handiti but now takuda kuziva kuti chii chiri kuitika kuti imimi musiye mudzimai handika muchinohura pamwe problem ndechii, what is going on? Zvakaita imimi hanzadzi kainipe example yenyu if you allow me. Hamuna mudzimai right now, you are single, right? You are single. Yeah. Chii chiri kuti muve single at your age musina mudzimai? Makamboita mudzimai, the reason chii? Mudzimai wangu akashayika ndofunga it's not even 2 years now. Mamuchiri mese? But mamuchiri mese? Okay. Saka chinoitika ndechekuti iko zvino market yedu pakazongonopindawo macos inonetsa sisi. Inonetsa because hapasina wekutrasa. Vanhu vanongoti macos hawo chi yes pane zviri kuitikawo nemacos. But zvamuri kutaura izvo ndinopindirana nazvo kuti kune dzimba dzakapazika kudhara before macos. Saka nyaya dziri kuitika apa pane mumwe wandaona handina kuverenga message ndichangopinda zvinzi varume hamuzi romantic. Romantic inofana kubva both sides. Kwete ngoti varume hatisi romantic. Vakadziwo munoita romantic. Even isisu vamwe kutotya kutonoti takarasima nevakadzi because you don't know who to trust. Nekuda kwekunoti vakadzi vakauya nevaripo vacho they are so materialistic. Kunzi unechi. Saka naiwo kanonzi unofamba nebhobho jani netsoka vanokujaja naizvozvo. Saka anonzi mukadzi chaiye kana uchida ukadzi. Inini mukandibvunza izvozvo ndaimbova neshungu idzodzo. Kuti mukandibvunza kuti unoda kuroora here ndokuudzai kunoti to be honest pane vari kunzwa vese ndotaura kunoti no. Because handifungi kuti unowana mukadzi anenge achida kunotarisa for the future, they are looking for the better one. Ndo pane yangu ipa. Right now you are saying your wife passed away, but right now muri kutotya kupinda relationship because vakadzi vari materialistic kunze uko. You don't know wamuchawana chavo after achitaura kuti unei. Kana uri usina uri pombi yadona unogona ngodliwa 2 cents taunatwo then obva ungosiwa futi. Because chiripo vanhu havachakoshesi kwete kuti tsika kana even kungoti wo chete unoti kana uine munhu wako kune zvimwe zvatomboona mumwe maprogram atinomboona achinonzi hanzi hey ngatiite 50-50. 50-50 is just a word haishande nekuti pa 50-50 apa mukadzi zvinhu zvinogona kumboipa murume zvinhu zvinogona kumboipa, but are you committed to supporting each other and looking after each other? Once you put that basis on zve50-50 hapana 50-50 imwe inongoitwa zvakanaka mumba isina kana problem. Baba kana vauya mumba ndo vanobhadhara mabhiri nekuita sei. Mai kana vari mumba ndo vanotenga vekuona unoti chikafu nezvinodiwa mumba zviripo. Mabills zvokunoti zvaita mari. Murume kana pachinzi pane mota muchisheya ndo vanoita. Kana mukadzi aine motikari baba ndo vanoita take over kunoti ndio vanogadzirisa mota yamai kuti vaone unoti iripo. Kana ari mabhiri emumba nichi ndo vanoita. Mai voita zvegrocery nekuona unoti mumba murise. Just that simple communication iyoyo ndo inonzi 50-50 kwete kuti ione $50 ngandiise $50. Musazvipa pressure iyo yekunodare yekunoti 50-50 pamari because monetary value yatiri kupanana ikai yakaipa. Mukaona vanhu vari kuuya kuUK kunoku mari dziri kuuya dzichitambirwa nemacos nevamwe vanhu vari kunoku mari value chaiyo haina kunyanya kusiyana. Saka vakadzi pane imwe discrepancy. Handidi kuti munodaiwo because handikuzivei. Vakadzi varume tikaita mari indikaita mari chandinofana kufunga ndofunga kuti ndoda kuchengeta mukadzi wangu nevana vangu. We are looking after our family kuti chi. Vakadzi vakaona mari kunoku chandinoona anonzi I'm an independent woman ndogona kuita zvinhu zvangu ndega. Saka ndo pari kufa zvimwe zvinhu ipapo. Hamena kuti munopaona sei. Okay, so muri kuti vakadzi mimi vakaita mari vari kubva vati I'm an independent woman. Saka that means zvinothreatina varume, zvinoisa varume self esteem yavo pasi. Tinenge tabvisirwa mamarks haikuna kutombodaro. Saka machipa 50-50 zvakare hakuna 50-50 haishandi. 50-50 it's a communication between two people kuti yatinoona panhingikiri. 50-50 ndikaita imimi neni sisimeri tiri kuita sei mumba medu munoda kuita sei. Aiwa rendi yedu yakati, magetsi edu akati zvakati. Toinda iwo unobhadhara papi mumwe wangu unobhadhara. Zvingori simple. Haikona kuda kuno kana munhu aine mari muchisevenza even asingasevenzi mukadzi wangu kana achisevenza kupera kwemwedzi taita zvese izvi ndiri ni breadwinner.
unomupawo mari yake isinei negrocery yekuti ambonotengawo kana makeup yake isinei newe. Kana mukadzi muri mumba umu, mukadzi muri mumba umu kwakunopera kwemwedzi, mukadzi kana nemurume anofana kumbowana nguva yake yekuti anobuda mumba umu achinotamba neshamwari dzake uko usina kana kunobvunza kuti wanga waenda kupi. Right. A question, sorry to ask this question, but this is a show, so we need to ask some of the questions. Mama karora na mai guru antika vakazoshaya zvavo. Pamama karora na mai guru amuna here kumboindawo kunoita kumbo panze. Ini mukadzi wangu waiva wekunoko, and even nokutsangamuka kwandakaita inini gumbo panze chaipo handinomboita because ndandisina kana need nazvo. I was actually, and it was actually like 20 years kusvika paakazofa. Saka gumbo mbanda handisina kana basa naro. Okay. Because I was actually quite happy nezvandaiva nazvo. Good. Aiwa tikutsvaga varume vakaita seimira ngaitimbonzwa vari panext penyu. Hello dear. Hello. How are you, my sweetie? Ndiri right. Kanjani? Aiwa ndiri right. Ndatekedza ndimbocontributa panyaya dzamuri kutaura idzi. Pau independent, munhu anofanira kuitawo independent. Munoziva varume ava kana vaine mari dzavo vanonetsa. Kuda kuti baba boy nditengerewo chakati havadi. Unotanga kulistirwa mabills kuti chakati asi unongochazozwa kuti mari inokwana ndipewo mari yekutengawo Brazilian yakapfeka sisimeri haupuwi. Saka kuita independent handione zvangu zvakashata budzi. And then inino ndakaroorwawo nemurume wangu, and then ndibva ndakunzwa vanhu vachitotaura kunze uko kuti ini wangu anogona, ini wangu akadai, ini wangu akadai. Ndakati iye wangu isi ari kutadza kuita zvekuitwa naMwari. Ndatekedza ndimbononzwawo kuti kunze uko akamira sei. Ndakasiya ndatanga kuitawo branch rangu, ndaita branch rangu. Ndaita branch branch rere raihura sisimeri zvekuti ranga rakundistresa. Kustresa nebranch kwete nemurume wako. Ndakazoda kuti koini chandiri kuzvinesera chii, murume wangu anondiitira zvese, branch ndo rakutonditemesa musoro. Saka ndakati rekedza ndisiyane nazvo. But zvamakanga maendera zvamakanga manzwa zvachitaura kuti branch rinodai rinodai, makanga mazozviwana here kubranch ikoko? Branch rakambotanga richigona richida kuedza because ndandarudza karizini yacho yandandichida kusiyira murume. Saka branch rakashanda mazuva ekutanga, but mazuva kwao kumberi kumapena uko zvazvangofanana nevarumba. Saka ini chandiri kuzvinetsera chii, rekedza ndidzokere zvangu kuna baba vanobhadhara mabills ese, vanoita zvese. Ndatozodzokera zvangu. But hazvina kuzofaindwa out, hazvina kuzobatwa. Aiwa hazvina kufaindwa out. Aiwa munoziva kuti vakadzi susu takasiyana nevarume pakuhura. Mukadzi akahura unobikira, womuwachira, wosiya waitira zvese, wotomusiya akagara pasaidi achitoona TV yake akagutsa, ndoenda zvangu kunoita. Asi murume akaita anozviita obvious because anotanga kubata rafu, haachakupa mari, haachakupa rudo, saka handina kumbobatwa. Wow. Right. Thank you very much. Thank you nekucontribute kwenye. Aiwa muri kunzwa Mrs. Muti mazviwa zvakutaura. Zvaari kutaura apa ndinopindura naye. Pane one chaataura chekuti vakadzi pane ka smartness. Vakadzi mukahura hatimbofi takazvibata. Varume we don't cover our tracks very beautifully. Vakadzi vanogona kunohura akauya akaita zvinhu zvake zvese. Varume hamena kuti chii chinoita ngonoti tingonozvibatisa nekunyeba nema dzedu dzakawandisa and hatizogone kudzitrace. Vakadzi are very, I would say you are very smart pachihure chenyu chamunoita. Munogona kutohura musingabatwe zvachose, but handisi kukurudzira zvangu chihure. Chinongonetsa kukurudzira chihure, but we are having a discussion nezvinhu zvitoitika. Zvinhu zvinezvi tingangozviramba takada kuzvikabvisa kana kudika. It's actually happening in people's lives, day to day lives. It's happening. So hatisi kukurudzira, but totaura zvinhu zvitoitika. Whether we talk about it or not, zvitoitwa somewhere. Andimaona. Yeah, but I think you are very right. You are very right. Pane vanhu vari kuti hanzi ndiise picture ndichaisa ndichamborya yakanai. You are very right. Zvinhu zviri kuitika but vanhu havadi kunzwa chokwadi. Chihure nemudzimba umuchiripo. Pane nyaya ndoda kuti murambe futi makanotsikirira kunoti
nyaya yenyu yamina yatopic yekuti chiri kumbonyanya kupunza mudzimba imo muchiri kupunza dzimba Kola vataura, she answered part of that. Ati inini ndakanzwa vanhu vachitaura kuti kumba kwangu murume wangu anoita zvakati nezvakati nezvandanga ndisingawani kumba. That's the reason enough. Zvandanga ndisingawani kumba. And then I got curious kuti kusei baba kwangu wasiri kuita zvinhu izvi. Ko mwari kudlawo namambo kuzho kuno river sei. Rikanimbonozama. Ndokubva anotsvaga branch rake akanovhura branch. Avhura branch hanzi vazokutanga ranyadzita nemazvo. Hanimona zvakasvika kumba. Asi branch akazoirasa pakuteka kupa uyu stress manje rakumuhurira iro branch kusvikira adini azona dzina ndidzokere kupi kumba hangu nokuti zvandandafambira zvachona hazvichaitwi futi zvangu mazekutanga hazvichaitwi anti muri kuona saka chikuru chiri kutoitika pa iyi reason hombe yekuti taura kuti akanzwi kumba kwake kwakusina romance yakanyanya kuti kumba kwavo baba ndifunga vaingoita hwejongo hwe2 minutes voburuka handi akanzwa vamwe vachitaura kuti uku tinokweshwa tozoitwa so akaita curious ndinodimbonodivo ndiponozvinzwawo zviri kunzoko akaenda kunozvihwa kusvikira pazonetsekana ipa pazosvika pakunetsekana apa aiwa tiri kuzvinzwa chino marelationships aya iva pane yavataura yekuti hanzi takambonzwa kuti vamwe vari kuitirwa zvakati vamwe vari kuitirwa zvakati relationship dzakasiyana veduwe zvinoitirwa mumwe mukadzi kana mumwe murume kumba kwake zvakasiyana. Pane nyaya ndaitotaura nemumwe munhu ndikati chinoita kuti varume isisu varume vahure kana kuita masmall house aya zvinhu zvingori simbo hameno kana zviri reciprocate kuvakadzi. Varume munoenda kumba ende maenda kumba munenge masevenza mese masvika kumba mukadzi anenge akaneta iwe unenge wakaneta. But iwo waenda pamwe unenge uchida bonde mukadzi anokuudza kuti ndakaneta. The same murume iye anobuda oenda ku small house. Kana wanosvika unoti small house unoona yageza yakapfeka kanaiti dress yakubikira sadza richibva uchizorwa mafuta. The 30 minutes dzaunoita paya aisa effort iya yakumba kwako hakuna. Okay. Saka that sort of change of environment nescenery iyoyo ndo iri kutadza kuitwa varume mazviona muri kuzvinzwa here guys muri kuzvinzwa here guys chimbombirai makadaro hanzvasi timbozwa ri pafoni. Hello dear, ndiri raitika njani? Hello. Yes. Yeah, inini ndakavhura branch. But back then murume anga asingashandi. Nyenge iri penge rimwe imari mumba. Alright. Yeah. So ndakatowana branch rangu rangatori go. Ndichitopiwa tumari go. Iye anga asingambozvibata. Dzimwe nguva ndaigonotonyepo kuti ndikuenda ndachedzwa kupart time. Ndoenda ndonorara ikoko. Iye achingondiri kubasa. Ndotodzoka ndikatotengera mwana wangu chichinini chikafu chichi to the extent yekuti sometimes ndaigona kutomutengera hembe iye murume ira murungu wako ari kubhadhara chichi kuti aende ari kubhadhara zveshuwa. So rimwe zuva zvakatomboitika ndandikatodzitorumwe 7 manheru then andeta ndingembonosvika kumba kwebranch ndikasvika kumba kwebranch sisimeri right good chendera mberi apo. So ndakaenda kumba kwebranch 7 then ndasvika pambedha pake pakagara imwe chembere sisimeri bp yangu yakakwira kani ndikati ari kugeza kwabva ndanomupindira mubathroom ndakapopota sisimeri. Saka branch ndora wakasvikowana rine chembere. Ndakapopota ndigomudzinga mukadzi yeye nehasha ndobva ndikasvika ndeitamba imomo upside down.
ndendakumba ndichongetsaurani kume kuti handazi muri kuseka please imbomirai kuseka handazi akuseka chimbomirai kuseka please imbomirai kuseka tiri kunzwai kuno endera mberi kuudza kuti iwe ndaurirwa uko nechembere ndakabatikana ndakakumetamara ako mutoyo nekuti wavhurigwa nebranch saka iwe waifunga kuti kubranch uri wega here waifunga kuti ndiwe wega wakapenga ukusiya ko murume uchinda kubranch waiti ndiwe wega saka wakazodiwa wakazodzokera kumurume wakazosiyana nebranch iri ukadzokera kumurume wako nebranch tichiri pese murume uchinayo branch uchinayo ndichinayo apeti ndakazosiyana nemurume kasimela nokuziya ndakaramba okay saka wasiyana nemurume nenyaya yebranch iri dzimwewo nyaya alright saka wakazoita full time nebranch saka now that wakasiyana nemurume wako waakuchengetwa nebranch iri full time richiri kukuda here the way raikuda uri pamurume ilo kugara kari kusauti ningiri kunoks